vadikani tinoputenda tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongo Mai Chisamba show umo tiri kutarisa huyenzi tinouziva seuyenzi mushanyi kana wabva pamba pako waenda pamba pevamwe pangave pedo sekutaura kwatamboita pakutanga kana kure unenge uri muyenzi unozvifambisa sei unozvitakura sei semuyenzi vanga vachitandadzana nesu manzwa zvakawanda zvakasiyana-siyana zveuyenzi hungagashirike zveuyenzi husingagashirike asi regai ndikutendei tiri kukuonai zviuru nezviuru muri kufarira Facebook page yedu rambai muchingoitarisa yenyu inonzi Mai Chisamba show official. Tasvika muchikamu chatakukanda mashoko anokosha kumba takukanda mashoko ekupedzisira takupeta chirongwa chedu ndoye kwamuri maidawa munoda kupeta sei? Inini ndoda kupeta ndichiti hama dzangu kana washanya kana ukauya kumba kwangu ndikakupa pekurara pakanaka kana ndikakuwaridzira pakapeti bvuma kurara ipapo kwete kuti inini ndinorara pasofa handirare pasi ndinoda pasofa. Nhasi uno uyu ukataura chokwadi ukada kudzidzisa chokwadi wakuvengerwa chokwadi. Zvino chokwadi chakanaka ndechekuti iwewe kana waramba kurara pasi aiwa kamangwana fuma uchienda kumba kwako nekuti sofa isofa nderekugarira vaenzi kana vachinge vauya. Zvandakupa ipapo idya kana uri mutakura ndikakupa kuti idya mutakura rega kuti ini kumba kwangu handidye mutakura inini ndotoda zvekuti ndotoda kana raisi makuseni ini handisi kugona kuritenga. Kana wada izvozvo zvakanaka uya nazvo zviri mubhegi uya nazvo kana wauya nazvo tochikubikira kwete kunditeera kumoto kuti kuuya uzokudubura mapoto kuti muri kubikei ndozvamungasimukire kuti mubike izvozvo ko iwewe zvaunoziva kuti uda zvinhu zvakanaka buritsa kamari unotenga mashopusi ariko. Ndozvandiroda kukuudza ivo hama dzangu tiri mukati menyika inoi ngatiitei zvakanaka ngatirongerekei ngatiregerei kunoita dzungu kumba kwemunhu kana tafamba. Ndizvo zvanzi aiwa musarasike kana maenda kumba kwevanhu zvibatei sevaenzi kana uri muenzi ove muenzi. Hazvisi kureva kuti muenzi haangape mazano hazvisi kureva kuti muenzi haangataurawo zvimwe zvinhu kubva wasvikopusa zviri kunzi maitiro acho mararamiro acho magariro acho matauriro acho ngainge akakwenenzverwa. Ndombai kwamuri baba Gandari. Nyaya iri kupisa. Ngatizivei kuti muenzi anofarirwa ndochinhu chokutanga. Ini ndinofarira kushanyira vanhu uyezve ndinofarira kushanyirwawo. Sekutaura kwataita kwese uku ngatizivei kuti patasvika pane urongwa hwepamba ipapo. Vamwe vakuita anonzi 101 kuti vanongodya breakfast masikati hakuna chinodyiwa vozodya manheru. Vamwe vachirwa 111 wotoziva kuti pano panodyiwa zvitsi zvakakwana. Saka ngatiregei kuenda nepurogiramu dzatiri kutaura idzi tichinopa vanhu. Chimwe chandakuona zvakare futi chatiri kuita muukama hwedu ihwohwu kakunyeyana chaiko. Wauya uzondishanyira wakudzoka futi unotaura uko zvakaipa. Wabva kwangu waenda kwatete unotaura vekuku havaite. Wabva kwatete waenda kwasekuru kwatete kuya hakuite. Saka ukafamba uchiroteta uchitaurira vanhu makuhwa zati vanhu vapane pamwe pavachazongotaurirana vakatozodzwa kuti ndozvakataurwa pamusoro pako ini akanditi. Saka ziva kuti mashoko awasiyira pamusha ipapo ane rugare haana munhu haachabata. Kana washaya nyarara kana utokumbira kuenda kuti regai ndinovata worara pane kuti urikuda kuramba uchitaura asi wakutanga kutaura vamwe vanhu mune zvakaipa kati zvakuti vakazodai makadzwa here nyaya yekuti zvakati nokuti nyaya ichasvika munzeve dzemunhu iyeyo mukufamba kwenguva zvichakutarisa kuwana shamwari dzaucharamba uchikurukura nadzo muupenyu. Ndizvozvo asi so ndakuita sendokudimburira inai vaGandari ndakida kubvunza kuti zviri nyore here kuudza munhu chokwadi ari muenzi mukaona ari kuita ngatimboti ari kutsaudzira munomuudza here kana kuti munoti ndanyara nekuti muenzi? Inini ndine maitiro andinoita Mai Chisamba ndikanzwa pamba paita zvinyunyuto kana zvichemo noti dzimwe nguva iyi hama yangu iri kudaro asi mukadzi wangu haasi kuzvifarira. Pamwe hama yemukadzi futi yauya iri kuita zvandisiri kuda. Chekutanga ndinoudza mudzimai wangu kuti zviri kuitwa namainini kana kuti nemuzukuru ana tsano ini handizvide.
iye woenda kutaura nehama yake asi ndikaona zvisina kugadzirika ndakuchidaidzira dare kuti inonga tigare panapa zvakanaka pano pari kuitika zvakati handisi kuzvifarira tingaedzere kuti tiite izvi neizvi neizvi kuti hatigarisane zvakanaka kana iwo tsano kana ari muzukuru kana ari mainini vanobva vatoona kuti panapa nyaya yadini yakwidza chikuva kana iri hama yangu yandaona kuti okay ndaudzwa iri kuramba ndakutodaidza vanhu vese vachinzwa ndine mwakamboyaitira weti pese pese kuti ndikati aiwa panapa pana toilet yekubhawa nondiya unotya kuti ndingatsike zvandisingazivi makachena muimaitene makachena saka mangwana acho ndozwa zvaitika manda kwenyu zvikanzi uyai muone zvaita ndikati good abva muno ndiani zvikanzi ndinhengi ndikati uya kuno tora chikorobho nemvura ndakamira pano ngazviitwe ende mazuva ano kushuwa akashanya kumba kwangu anonyatsokusiya mutoireti makachena anogara paanogara even achisumuka anobva agarisa machira ese paano zvakatomubatsirawo naye iye akuzviona kunaka kwazvo saka chokwadi chakanaka nokuti chinyunyuto chakaipa chinokuvadza iwewe uyu ari kuenda asingazivi kuti ndakatotadza kana magariro andakaita paya anga asina kunaka ndizvozvo chimwe chandaida kuzopedzisa kutaura Mai Chisamba pamwe ndikazoshaya nguva ndapota ngatisei nhamba pamayadhi yedu iye zvino marokesheni muri kuona hamuna kana nhamba pasitendi nhamba zvayo handisina kutaura itisa zita renyu but ngonyora 8509 zvinobatsira muenzi wako ari kuya kuzotsvaga vaenzi vachinyanogogodza ndopaanhengeri pano motoshamisa kuti ndevapi gogogoi pano muenzi anotoendera dzimba 8 kuti azosvika pamba pako saka tikaisawo nhamba dzedu mudzimba umu zvinobatsira kuti even nemuenzi ari kutsvaga pamba pedu akasike kupawana nekusvika amataura mashoko akanaka ndovimba kuti chiri musakasaka chinozvinzwira nokuti kana tiri mukati memaguta kuda zvinofanira kuti zviitwe kunyange nekumamisha wani kana zviteshe vanofanira kunyora kuti ndo pano pagomo apa ndo panangana ndoya kwamuri Mai Gondongwe mazvita vangu vachitaura nenyaya yekutaura chokwadi zvechokwadi pamwe dzimwe nguva dzinombonetsa zvinonetsa kutaura chokwadi tomboti auya muyenzi asina kutaura kuti anoenda rini apa ihama yako yepadyo kuti umubvunze uri kumbonyara pamwe ukama hwacho huripo ndokuti kuti ubva wavati nhai amai manga muchiti muchaenda rini zvinokunetsa asi sezvataurwa kuti chokwadi chinofanira kungotaurwa chiri chokwadi pane mumwe muyeni anozotaura kuti inini ndakatoya panapa handisi kuenda nekukasika nekuti ndepanhingi wangu iwe wobva waona manje kuti nepamusana pekuti ndepanhingi wake asi watosvitswa pakaoma hama ngatisadaroi kuti nekuti una nhingi wako aripo uda kutozosiya wapandanisa muchato uripo nepamusana pekuti wakudza kuti ndiri hama yemukadzi ndepatete vangu kana kuti ndiri hama yemurume ndepa mukoma wangu ngatiitei zvinhu zvatinoziva kuti hazvipaze ukama kana vakanovaka pavo vega vari vaviri zviri kuzivikanwa kuti ndepavo kana wauya uri mushanyi hauzosvika uchiimpoza zvinhu ipapo chimwe zvekare chandandiri kuti chinoitika kana wasvika uri muyeni pane mumwe muyeni ane tumahabhitsi kwekuti anongosvipa mate pese pese ari kubuda unonzwa hapu asvipira mumavheji pamwe asvipirapo haafushire uri kuomesera vanhu kana waenda wauya uri muyeni ita muyeni ane utsanana hwekuti zvinhu hazvizotinetsa pataurwa nyaya yezvekare yekureva anoti aripo anotonga atori paapo achitaura kuti ndakazoya kuna mwana keteni racho zvino pakaita mumwe anogona kuzoti zvinozongosvika kwauri kuti kwaitaurwa nenyaya yemaketeni pamba pako pane maketeni akaita sei kweiwe pamba pako zvakadii dzimba dzinosiyana kana wauya fambira chimwe chete seamburenzi kwete kuti kana wasvika wakutanga kuongorora maitiro andakaita zvangu zvakadai vamwe wakabva watozitenga imbwa akabva aitumidza kuti ndiri mumba mangu inonzi ndiri mumba mangu nepamusana pekuti anenge atoona kuti pane vamwe vanhu vanouya vaine ajenda kana kuti purogiramu dzavo dzakawanda vane nhongwa dzakawanda kana washanya hanzi kana mauya pano moitawo zvepano nechimwe chimbo chinoimbwa saka ndizvo ngatizive izvozvo zvinotibatsira pakurarama kuti tizoita ukama hwakanaka sehama nehama seshamwari neshamwari
ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa namai Gondongwe. Vanotaura vamwe vanotaura vechirudzi vari kumberi mberi uku vanotaura kuti hanzi kutandara hwaiko kunenge kugarira futi uku kuti munhu anotaura kuti haasi kuda achiripo. Isusu kurudziro yatinokupai vadiwa vataririka ndeyekuti kana muchinge mauya semuenzi hamuna kuya kuzogara zvachose. Kana muchida kugara zvachose ngapaitwe urongwa hwekuti muri kuya kuzogara zvachose, nekuti munhu anoya kuzogara zvachoseka anosiyana nemunhu ari kushanya. Saka kana mauya semuenzi musauye makahwanda, nekuti mukauya semuenzi mukazoti muri kugara pamwe hamugashirike zvakanaka. Ko imimi manga muchitandadzana nesu, uenzi hwenyu munohubata sei? Vaenzi venyu vari kukuitai sei? Vari kukuitirai zvakanaka here? Munogona here kutaurirana? Kurudziro iri pano ndechekuti chokwadi hachiputse ukama. Mukaona vanhu voita zvisiririzvo pauenzi, paushamwari, paukama, pakufambidzana kwenharaunda, tsura naye. Aiwa, kana taita zvinoendeka munongozviziva ka chirongwa chinoita sechipfupi kani chinobva chaita sekunge chadimburirwa nepakati. Ndine urombo chiringaziva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wokutenda nyanzvi dzedu. Tinozviziva kuti nguva ifushwe. Tinokutendai nokuuya. Tinotenda mai Dawa, tinotenda baba Gandari, mai Gondongwe, tinokutendai. Vadiwa vatariri, zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu vamadhuve, Dr. Mai Chisamba.